Next. Vurai door, mother. Murukuri farira ashiko door amango anaraka shama. Muto inetere munomo kuti munhu akapinda anovhara door. Muofisi munomo. Chamurukuri farira achi door iroro nokupisa kwakuri kuita. Vurai door iro. Garai pa mabenji. Nosaka mabenji waya akatoiswa. Garai ipapo. Ndekuti vanhu vagare kana vapinda munomo. Taswera. Tobatsirana sei. Muda utora betire mwana. Akura sei mwana yeye. 3 years. Saka 3 years maimboregere kutorera mwana bethi. Baba wanga vari kujoni. Saka kana mwa baba wakatogara joni kana kuti vakatofa mwana yeye achatotora igwi bethi zvachose. Mwana angasvika pakuita 3 years musati matora bethi. Bethi tupaja baba. Passport inoshanda here yeye handizvoku ikigwa mazvunzu zvisingashandi panapa. Disai mask itone father. Ko mopo yamunaye apa haisikuonekwa sei. Makatora kupi kwa passport yenyu isina tombobuda zvakanaka. Kukusviba kudai zviko zvamunobata nazvo mukati memapassport hatichaone apa. Mata ndipe ichitupa chenyu. Hachione kuchitupa chenyu ichi mata. Mwazi chenye tapaiko mne mji zvimara mara ni matombo ere zvitupa zvinosvika pakuita mamara mamara kudai zvokuti hazvitomboonekwi. Disai maski tione. Kwemi madha muri muhombe kumurume wenyu. Ko zvakafamba sei baba munotora mukadzi muhombe kwamuri sei. Ndazviona nekupfeka mameching ataya. Ndatozviona kuti mai vakuru. Kungopfeka kwamakaita chete pamangopinda munoona tozviona hangu. Ndingabva maita sevanhu vanoenda kumaroro kuuya makapfeka zvinhu zvakafanana kudai. Mukadzi chaiyewo mumba here uyu kana kuti small house. Nai father. Makatoroorana. Mukatochata. Wow. White wedding makachatira kupi? Hukwa mjiti. Ya, ndo hamungati muchato here, hukwa mjiti muchato here. Bebe tirekodire mwana. Unonzani mwana? Funzai. Ndo zita re mwana. Makashaya mangwa, makashaya rimwe zita ramukapa mwana nokuwanda kwakaita mazita, kungotsvaga zita rokuti funzai zvi zvamoda kufunziwa. Tikakufunza imi funzai yacho mukona ipindura. Naise kuruzano. Tiaita here? Yaita. Okay, mirai juwe. Madha swederai kumashure. Handizi richa muri kuswedera mushuya kunoku chii. Muromo menyu muri kunhuwa. Futi mungabva mavharira office yose. Ndosaka mabhenji akatoiswa ikoko kuti mugare. Chamuri kuriswededzera kwandiri chii. Chii. Nekupisa pakuri kuita uku muromo menyu apa muri kuita kuvharira office yose. Matombo geza here? Sudai kumashure uko. Kwandiri muri kuya uzoitei? Toya ndopedzisa garai ipapo. Gaini mbononowati. Kana ugarai ipapo. Toya ndopedzisa.